sanyati ndisori sanyati yekunyama ndlovu mukoma KB ichishandiremera baba pavanhu vakafa vandiri kutaura nezvavo pavanhu vakafa ndichataura nezvavo pana sekuru nemudzimai wavo nemwanakomana akanga ane 10 years nemombe dzinokwana kuita 4 munhu chinhu chakapedzisira kufa pazvinhu izvi ndisekuru vakafa 2014 zvimwe zvese zviri kumashure zvimwe 2010 zvimwe 2011 zviri kumashure asi chakapedzisira kufa pazvinhu izvi ndibaba ipamba pasekuru ava vakafa 2014 yes vafa kudaro baba vakafa paine mwanakomana anga asipo rega ndikudinyudza gecho vakafa paine mwanakomana anga asipo aita zviya zvokuchiona zvokutoti vanhu vaiti komana yaripi shuwa here kuti panofa baba haoneki kusvika izvezvi anga asati aonekwa but mukomana uyu akazoonekwa musi wa 22 October ndo paakasvika gore rino baba vakafa 2014 but iye anga atobuda ende haana kudzoka ende haana kuzikana kwaanga ari pakafa baba pakaita mombe dzanga dziri mudanga dzikafa dzichitengwa dzimwe dzichitengeswa pakafa mwana mukomana anga ari pamba apa ari mwana wababa ava anga ari mwana wekupedzisira but mwana uyu paakafa anga aine 10 years mukomana wandiri kutaura uyu akaenda aine 21 years so baba vakafa amai vakafa mwanakomana uyu akafa mukomana uyu hapana chaanoziva pazvinhu zvese nekuti akanga aenda kare ndokuzodzoka musi wa 11 ndokuzodzoka muisi wa 11 October ndo paakadzoka kusvika asvika chiudzwa kunzi sha ungagarawo here zvakadaro pano apa chisina baba pano amai pachisina munin'ina wako nenge uyu apachisina saka hona musha handiti paukabva pepe tanga takavakira apo naadongori pana patozovakwa neuyu watova musha wanhengi nokuti vaberekesi vakafa akutoudzwa nzvimbo dzogara kuti nzvimbo apo neapo neapo ndipo pedu idzi ndizo hama dzedu idzi wo mukomana achibva ati sei baba vakafa zvandisingazivi sei amai vakafa zvandisingazivi imi pachivanhu chedu chinoti kana munhu akafa tinofamba hamuna here kwamakambofamba kuti munzwe hazviti kana pano pasina baba naamai handigari ndinoda kuti akandazari baba naamai vakaendepi kana vakafa nekuda kwenzira yamwari tichaudzwa bari kana asina kufa kwenzira yamwari toda kuziva kuti vakaurawa naye mukomana uyu panga abva pamusha apa anga ari kupi asati ataura kuti anga ari kupi changuri chichoni alright ende achidzoka akangudzoka ari munhu wekungoti mufese akapfeka hembe dzakanaka but zvakabatwa maoko hapana ndobva abuda ndobva aita madhays ake musi wa 22 October ndobva adzoka akasvika musi wa 11 ndo paakaudzwa zvinhu izvi akati pana pandirari kana pakadaro musi wa 22 ndo paakadzoka kureva kuti akatoita dzimwe 11 days asipo ndobva adzoka paakadzoka akati ndiri kuda kuziva kuti akauraya baba vangu ndiani ndiri kuda kuziva kuti akauraya mai vangu ndiani ko mwanakomana munin'ina umwe nemumwe ndiri kuda kuti aripote kuti apo ndo pandakaurawa anofanira kuwanikwa achitaura kuti ndo pandakaurawa baba pati musi wa 22 Friday yatiri kudarika iyi yemwedzi unoyi vanhu masikati vakagara pamba pevamwe baba munini veimwe imba isiri imba yavo handi vana baba vana mukomana munin'ina isusu vana tozoende handi mozoti kana vana chirima vanogona kusisa dzimwe mberi dzimwe kumashure then dzobva dzaakiswa pachi pangoro ndokuona kuti kuroti kune mombe kune ngoro yakaboba iri kudhonza nekutonzi mombe 4 right kumberi kwemombe kune munhu akatungamirira mukati mengoro mune munhu akagara chiuchaira mombe wana ari kumberi wana ari kuchaira akagara pamusoro pengoro izvi vanoziva ngoro kuti unogara pamusoro vakakwirira babe uchitinda mombe then pane musoro womunhu ari kuonekwa kuti akatogara pai mungoro ngoro yatakakonekwa ichiri kure varitaura wanzi akomana munhu akwata mombe 4 palaniki nomwe handi usaka dzakakokerwa nekuti mombe 4 pakoro mombe dzedu mombe dzapinda muyati so vakatanga vachiti kundiani vakatanga kutaura kuti hapana vamwe baba munini vanomboya vachita zvemari icho kuno kwachirimira vanhu nekuti ipapo pane vamwe baba munini vane mombe dzavo dzakawanda zvavanoti vandi nguva yekurima iyi
vanofamba vachirimira vanhu kana vakawana maricho kukanyemba vanotora mombe voenda nadzo kudanga rehama yavo vorime kana vapedza vozodzokera vaita maricho sikanzi asi kuti ndiwo pamwe ndiwo kusvika mombe vanhu vakutopinda muyadhi mukoma kebhe vari kuona munhu akakokera mombe ndisekuru vaya vakafa vaya mwana akatogara pangoro padesibombai paya ndiye mwana uyoyo ari mungoro ndiamai vachona vakafa vachona ndokusvika ndokumira sekuru vaya vachosvika vachimira ndokumisa tsvimbo yavo vamisa tsvimbo yavo mberi kwemombe mombe tsvimbo dzamira zakaita sechitsvimbo ndokuenda kumashure mwana sekuru vaya nemukadzi wavo mungoro kwakuburutsa matombo anga ari mumoto mamune matombo kwakuburutsa matombo vachisa provadzi vachipedza ndokubuda ndokuenda matombo iwona zvino aripo izvo kutaura kuno matombo iwo aripo unyoro huno bhati vakabva pamba manje vakabva pamba zvikanzi aiwa izvi zvaitika izvi hatisati taziva kuti pavanhu vauya ava akaurawa pamba apa ndiani pauya vanhu vatatu vanhu vanofanira kubudikidza munhu umwe achienda kwake kwaakabudikizwa so zvandanga ndichida asi kuvanza zvandanga ndichida ndira kuti ndizive kuti mumwe nemumwe akaurawa nani anofanira kuti abude kwaakaurawa iye pachake aite zvokunganga haanda kana munhu wakauya naye nganga kana muprofita iye pachake ndakasvika chingoti ndati ndoda kuziva kuti akauraya vabereki ava ndiani pamba pakasvikwa nevashakabvu pakabopwa mombe nengoro mune matombo pamba pemwana wababa munini vemukomana uyu baba vakafa andidika vanga vane munin'ina wavo mwana wavo pamba pake but atori munhu mukuru amusoro because vakuru vakaita sei vakafa akashaika ndo pakasvika pachidziswa zvinezvi so iye anoti handisati ndanzwisisa kuti kuuya kwaita vanhu ava vakaurawa vese here apa ende akauraya ndiye here kana kuti baba vakewo kana kuni kumwe zvakare vanofanira kuti vauye ende vachatouya so apa vakaburutswa matombo apa so murume ane baba vakaburutswa matombo akabvapo ndokuchinja ndokuenda kunogara pane kumwe kwarutogara nemhuri yake achitotsvaga vabatsiri kuti no matombo aya anomborevei ende matombo aya kwete zvese kuvanzira kuti hatisi kuonaka masikati machena vanhu vakagara pamvuri zuva richipisa kuti ngoro yasvika iyi mombe dziri kutendwa ende mombe dzaionekwa mukomaka imombe dzimwe dzaitombozikanwa dzakamboitika mudanga rababa vari vapenyu kare zvakangoya zvakadaro zvese zvakafa zvakangoya zvakadaro ende zvikadzisa matombo ndobva zvabuda chibva zvaenda matombo aya akaita sei matombo mahombe munoziva matombo anotekurwa nematipa aya kana vane nzvimbo ida kunovharwa ndio matombo mahombe but vaimabata nemukadzi nemwana vachimabudisa mungoro mamwe achiita sengatoremerwa nawo achidonhera mungoro achidonhera pasi adonha kudaro matombo anosvika 6 akabuda mungoro achiswa pasaiti ndobva vabuda achivharwa pasi ndokuti ngoro yavo vachipedza kudaro ndobva vabvisa tsvimbo yavo ndokuenda mberi kwemombe mwana kugara mungoro amai mungoro vabuda nengoro vachifamba ngoro kusvika isaonekwe nanhasi hapana kuzoonekwa zvakare ngoro iyo pamba pakasvikwa nevashakabvu apa pamba pemwana wabamunene hongu vakabvapo but vakati kudini mushure mekushanyirwa nevashakabvu no ndozvakakiva kutotara kuhama kusanganisira kwasabhuku nekwacho kuti ndozvaitika but isusu yatiritora ndechekuti tiri kuita sekunonzi tiri kurasika kana tiri kukangana zvakaitika nekuti nyaya iyi takatoiudzwa nemumwe wedu akanga asipo paakauya achiudzwa kuti vabereki vakafa ndozvaakasvika achitaura achiti ndichada kuona kuti akauraya munhu vanofanira kuuya vega ende pakaitika zuweni haana kuvanza akati ndakakuudzai kuti pese pakaurawa munhu nda kuti ndizvione asi ndaziva kuti mukoma imi mukandi mwana wakapamunini ndimi akavauraya here kuti vanhu vese vakafa kana vaperekedzana vachafanira kuperekedzana pamwe zvakare kusvika tazira pese pakafa ndipapi kuti vamupindure vakanetseka ndokungounganidza hama ndokuenda kwasabhuku but matombo aya achiripo hama dzacho manje asisunza misodzi kuti anotanga ndiani kuti ataure nyaya vese vakangonyarara ndechekupishi papa nyama ndlovu mwana komana uyo paakabuda pamba achienda kwe10 to 11 days haana kutaura here kuti akaenda anotombotaura kuti aenda kupi ende munhu akaya asina kana hembe yekuchinja akatopfekawo hembe dzakanaka ende paakadzoka hanhu akaya achakabata akangosvika achiti adzoka anhu adzoka kochii zvikanzi ndizvo tinombopota chitendererawo but kuvabereki vari kupi zvikanzi ende akatanga kutoudzwa kuti ungaenderezi kuti baba vanofa amai vakunofa munhu wako chai akafa but usingazvizivi asi kana pakadaura pagariki akavauraya ndiani ndoda kuziva takauraya ndiani ndokubuda ndokuenda 11 days achibva adzoka ndipo pakatanga kuitika zvinhu izvi pamba pababa amai
musha uyu uri kugarwa nani? No, auchisiri musha wedzimba dzanga dziripo. Vangoita sekunonzi dzimba dzanga dziri dzakaputsika dzikatovakwa dzimwe dzitori nomwe hama yake itogara yemumba mawo itoripo pa akakutoudzwa kuti apo ndopana nhingapo apa ndopana nhingapo uri kuziva imba dzina baba dzakamira apa saka takuita senge tangobudawo nekuti panoita senge pane munda padhuze wairimwa. Ya pakaipa 11 minutes to 11 machinzwa chekunyama ndlovu. Dai wanga uri iwewe uri muridzi wepamba pemwana wabamunini pakasvikwa nevashakabvu ava, right? Amai, baba nemwana nemombe ine ngoro nematombo, waiita sei? Hai, kuti ndiye here akakonzera karufu rwemumwe wevanhu vakafa avo. KP wandigonera pana Peter Moyo, ndinonzi taurai mutize ndiri pa Wesley, ndibateka pa 0773 238 shandisaika personal number yangu iyoyo 0773 238 ndiri kuona WhatsApp platform ye National FM pari zvino inenge iri kumbodzedzereka, inenge yadhakwa, right? Iri kumbogadziriswa mbichana 0773 238 munotumira ka WhatsApp message kana text message motuudza ka nyaya dziri kubhozhongorwa na baba Isabel. Asi namba dza Bhozhongora kana muchida kuzomubata mune nyaya muchitsvaga namba dzevabatsiri, namba dzenyu baba Isabel dzinoti kudini? Muri yeZimbabwe namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzinoti 0736 263536 0736 263536 panamba idzi muri yeZimbabwe adzisi dzokubhipa, right? Tinotenda. Hanzi Kanyemba wamuka seiko vanhu avo vakafa, ndifunge kuti vakafa vari kushandiswa vakangodzi matombo ayo kutyisa, hanzi mashiripiti chaiwo. Nyika ine vanhu vakawanda iMozambique. Ndapedza hangu ndimutsireoka Shekman Matono Cynthia, right? Cynthia Shekman Matono Cynthia Chinyemba, Brian Chaopa, Richard Ngwenya Sekuru Maraba, Tinashe Gotora John Yekesi, Chandida Gure Wankuru, tichaona Makwerera Alfred Mafrado Madeko Famba Kelvin Joao, Esther Kanengoni, Rebecca Fossa, Nefias Chimboa, Regaisa Monogwaya, Nobel Chabeta Rufaro Kamanora, Prince Muningiwa, Elias Armando, Innocent Manyoso, Desire Gwedeza, Prominent Mandombo, Brian Madziwanzira, pamochete na license Try More, Simbarashe Nyika, Ndini National FM Shift Boss Victor Katio. Namba dzandakupai ndedzokutumira ka WhatsApp message kana text message. Kana mukafona hapana anokudairai, right? Hanzi vanhu avo havana kufa, vakangodzimaidzwa chete, right? Ndio zviri kutaurwa na Victor Katio. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudiniko vatereri manyama sando kuti po rikiti vu. Okay, mano munondegonera mutsai muri yekwa muronya madzitezara angu ose ekwa chigupweche muzukuru wangu nemhuri yake Zanda Kapotsa pabodzi na Faraika Ujiri musakangano Prominent Mandombo Hita Nyakarenga Giveti Makuni Nicholas Chidua pamwecheteka na Dr. Kandisha Peter Zulu Manu Poison Elias Armando Shekman Matono Tinashe Gotora David Murukira Angisoni Maxwell Amai Tawidi Amai Finesi Amai Yusi John Yekesi ndinonzi Mr. Kuwadzana Abel Muronya kuri seiko kukuwadzana ikoko ndozo kuti chimuti makachibata kuti dzvi. Ya pakaipa wamuka seko Kanyemba na Bhozho mahwani panyama ndlovu. Ya China ndo nyika ine vanhu vakawanda, ndinonzi tendekai ndiri pa Heathcliff. China haisi iyo nyika ine vanhu vakawanda. Nyama ndlovu hanzi mahwani. 0773 238 096 0773 238 munongotumira WhatsApp message kana text message pa namba idzodzo. Kanyemba chekunyama ndlovu icho mahwani chaiwo ndinonzi maiguzha ndiri panapa pa Borodale pariseko pa Borodale nasi. Rega tinzwe kuti vatereri manyama vanoti kudini Kanyemba ko right Kanyemba ko basa